Madokachere mabuya angu tauya nadzo naudzo zuwa rechi22 mwedzi uno waChivabvu. Ipapa wamunangarwa wanga wari kuti bvu waripo ikweyo kuChiredzi kwanga kuri kuitiwa tiri kuparura zviri pamutemo mwedziwozvo pasi chigare culture month pachirungu. Mabuja wanga wakaunganiwa nevapwerewo kuzvikoro wachiita kutambirwa munjekure wachibva wafara. Izvozvi zvinoita kuhwadza nekutoti wawo wapwere wanowaitisa izvozvo vanenge vari kufunda kumenya chirunguko wachifunda kumenya sainzi wachiita zvinhu wari kunze kwenyika mhandiwe kwokuti wamwe wavo vanenge vasingatokoni nekureketa kana urimi rwaamai. Pakaita kunyangariwa. Chimwe chinotohwadza wanga wari kuwana muhadi naye Chiwenga wese wari kuita zvokusimudza zvibhakera zvavo wari kuti pamberi namunangarwa pamberi. Wakomana zvinhu zvinonzi ndozvonyika zvinoitiwa zvavari kuita zvizvo kubva waita kuti pamberi idi zvinoita kuhwadza. Ndosaka muchizoona vamwe vanenge varibeka na shungu yekuenda ikweyo. Kuno ma-MP nomaseneta vanosvika 45 45 pachirungu CCC vari kuti isusu taungana kuti tirekete zvokuramba kuti Chabangu ndiye mukuru wedu. Kwai tiri kuzvidaba tikuda kutoti ipapa tirambe tiri ndisu tinozikana kuti ndisu bato roCCC chairo tichizviti kwai tinonzi progressive caucus. Kundoreketa zvavo kundoreketa kudari zviribe zvinochinja kama kana wari kunyatsoziva zvavari kuda ngavaburike muparamendi macho wakateya mari vari kufunga kuti tiri kuzviziva but tiri kuzviziva tikati tirambe tichiona kuti vachaperera papi. Hurumende kuburikidza nobazi rinoringano zvomaovheti pokare nobazi rinoringano zvokutongewa kwematunhu wabatana nayepo tungwararano kwai tiri kuda kupa maovheti anosvika zviuru 50,000 pachirungu nzvimbo dzokuti wavakire dzimba. Zhetiri kurohwa pamhandiwe. Zvatinoreketa zviya kuti kukama mukaka wakakora kare ndiko kuri kuitiwa. Pakanyangariwa. Rekai zvedu tirambe tichiona kuti wanenge wachimbozvipedza sei ipapa tinenge tichizokunyepai zvimwe kana zvaburika. Ipapa tikaringa zviri kuitika kwai kuUZ kuri kuita zvinhu zvinotonyadzisa mhandiwe. Wakanziwo vari kupinda kutsiva wanofundzisa ikweyo. Kwai wakutoenda kuna wanofundzisa ikweyo kuti nai dotipaiwoka zvamunofundzisa zvotiende kofundzisa. Idina yawe unobva wanatsa kuona kutoti kuperehwa ndokuziva. Ipapa wari kuringira kuti kana zvadari kuchaburika zvisvinu kunofundzisiwa wapwereko. Idina yawe ndosaka kusida chikoro chofundo yepamusoro munyika medu chiri kuenda kumusoro kumberi nokuramba chipfuurira. Idi zvinoita kuhwadza izvi, kuhwadza chaiko. Apa mari vanenge vari kuida yakakwana paribe kana kunzi yakashota. Varume ngavangombawo tsitsi wakomana mari inohwadza kusenzera iyi. Tendai Biti ari kuramba achisimudza musoro achireketa ipapa kuti kwai wakomana ngatiite zvese zvatinokona kuti tiite kuti iye tagwirei areke kugoramba achigwira nyika. Pakaita kunyangariwa mhandiwe kwai kuita kwaari kuita ari kuda kutoti asvike ndiye pakuita mutungamiri wenyika kunoti kamusiya akadando kwaiti nyika inenge yaita kupedziwa mhandiwe. Kwai anokwekweta pese pasara pese anobva aenda kokwekweta pane pachiribe kana chimbodzi. Kunorekai tione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti ndizvo zvaari kufunga chere. Heno tataziva basi tinoramba zvedu takandoringa kuti zvinenge zvienano papi. Wakomana njanji iri kukuya vanhu. Njanji iri kuita zvinogara zvakadaro munyika medu. Vanhu vanga vanyanya kujaira kuti njanji dziribe ari kuseenzesa. Kuno kureketa kunoho NRZ vanenge vakatanda kumutsapo kare zvitimazvo pakanyangaritsa ipapa. Nyasi uno kwaburika pokare kuti nozuroma nhoko kwai kuno wanotakura majecha wawa kukadoma wakaenda kotungana nochitima mhandiwe changa chakutopedza kupfuura. Pakanyangariwa wakatozopona nokuti iwo wakajamba waityaira wacho. Unobva waona nayawe kuti idi zvakaita kuoma chaiko.
dai waripe kujamba wangadai wakakuyiwa ipapo, waenda kundoomera ipapo pabodzi ipapo. Kunouya NRZ wari kuti wakomana gongwarirai, asi vanhu vari kuburika vachireketa kuti imi muribe kuchekera kauswa munjanji menyumo padzinosangana nomugwagwa. Unobva waona idi kuti nayawe tinozvizhinji zvatiri kuda kunhadzisa munyika medu. Kuno dzimwe nyika dzakarongeka, njanji inopfuura nopanopfuura nomugwagwa. Womugwagwa unoenda nepamusoro ponjanji, kana kuti njanji inoenda nepamusoro pomugwagwa. Zvoita zvisvinuka, paribe kuzonzi umwe abva atungana noumwe, aiwaba kundopfuura uyo achipfuura uyo achipfuura, paribe zvikurwadza. Rekai tione kuti zvichanhadziriwa chere, asi ndozvo hurumende iri kuuya, inenge iri hurumende yewanhu. Hwiyo mapfene iyi tinoramba hedu tichiringa tichikunyepa imo. Mapurisa nyasi agoburika ari kuti nozuro makatiti tiende kochinja manyorero atakaita manhamba owanhu wanosvika 220 watakati wari kudiwa kuti waende kumapurisa kuno ipapa tatofunga. Rekai tibva tanyora nomazita owaridziwo dzimotikawo watinenge wakomana. Zvinhu zvacho kuti wandoite zvinhu zvokuti vanhu waite kutsvaka wega padandemutande, wondoita kuti padandemutande wotsvaka nhamba yako, ukaona waboyeka wobva waenda koringana nomapurisa moreketana. Kuno wari kudaba izvozvo, unobva waona inida yawe kuti tichiri kurefu. Dzimwe nyika kundoita padandemutande papa unenge wakutoziva kuti uno matikiti mangani, unozvizvida wobhadhawa, wobva watoziva wotobva watobhadhara pokare ipapo. Kuno zvokwedu pakanyangariwa, kana kuti wari kufanira kubhadhara mari pariba ari kuziva. Tiri kufara mbi yedu anonzi Alice Mpofu akaitiwa ndiye meya wekanzuru yeguta roReading kuBritain. Tikuramba chiti makorokoto. Warimi vodonje wakahwadziwa fani kuchireketewa nehurumende wakomana kuti kwai tikutoderedza mari yatinobhadhara pakirogiramu ribodzi rodonje kubva pamasendi 32 32 cents pachirungu kuenda pamasendi 30 badzi. Kuita kusvinana, mhandiwe kusvinana chaiko. Hwendo huno rekai tione kuti wangani wachabenuka koririma donje racho, nokutoti wogorera pfuura wanga waripe kupedza wobhadhawa. Apa zvadari pokare wegore rino wati warima wobva wanziti akupai kamari kashoma, apa ndokwega kwavanobvumiwa kotengesera. Ipapa pachaita kurwadza wazhinji. Rekai tirambe takaparinga. Bhangi roburiro muAfrica, African Development Bank pachirungu, ragotiro haiwa tiri kupa Zimbabwe mvumo yokuti iwane mari inoita mamiliyoni 10 okuti iende kotsigira zvirongwa zvokurima. Kurima kuno uchenjeri, kwai kurima kwakanaka kusvinu kunoramba kuchenderera mberi. Watoda kutoti nzvimbo dzisingaboyeke mvura yakawanda dzikone kuona kuti dzaano zvibhorani nokudidi nomadhibhi masvinu okuti kana ng'ombe kana chii zvese zvinoenda koita kuti zviite zvisvinu. Wanorimawo zvokurima wasingaise mafotereza wese wari kukurudzirwa kuti ipapa wabatirike ipapa nomari yacho. Tinenge tichiringa kuti zvinenge zvichisvika chere kana kuti zvichagumira munzira imomo. Ruben Barwe ndiye munhu apinda machena kureketa kuno. Apuwa imwe motika naiye kahwikinere pokare nomari kwai apuwa $100 rochuru chomadhora okuAmerica, $100,000 pachirungu. Idina yawe iyi poichazoperera tinenge tagutsikana idi, heno kuti tinenge tasara ngani tinenge tiribe kudzipuwa idzodzi. Rekai tinoramba tikaringa mhandiwe kuti pazvichazomuka zvakuti dondipaiwo kaambichana zvinenge zviri kutekera sei, wachachema hawo tinozviziva. Kuno mutongi kumasvingo atiye mumwe mudzimai anonzi Eugenia Machaya ngachaiwe nomari yochopenzi inoita zviuru 25 zvaari kufanira kubhadhara kumuridzi womurume waakatora makore 6 apfuura. Pakanyangaritsa apa. Kwai mujoro unoita kuti munhu aite kuvhiringika. Kuno uyu abva aita kuchaiwa chaiko. Rekai tione kuti zvicharamba zviitika chere izvozvo kuendesana kumatare izvozvi kuti zvitekere zvisvinu.
apa izvezvi Zimbabwe iri kutamba noEngland kukiriketi watanda nyasi. Wakomana weZimbabwe wati tiri kuenda kokuwa bhora. Wari kuwa weEngland wakaribana chaizvo zvisvinu nozvimiti zvavo zviya kuita mimhanyo inoita 494 nosere 498 runs. Pabudika vanhu vatatu wokuEngland wabatiwa bhora. Pakaita kunyangariwa wakomana. Rekai tione kuti tinosvika papi ipapo. Wazhinji tiri kuringira kuti tinokona kana kutopinda tikaribana bhora rono chimuticho zvisvinu. Rekai tirambe tichindoringa tichindoti nanhasa wari kutobvumiwa kuti tamba hawo. Tinenge tichikunyepai kuti kune zvimwe zviri kuitika. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ramaphosa wari kufarirwa nevazhinji vokubato ravo wachiti makaona chere kuti munhu anonzero anoita sei. Takaratidza Trump kuti kwai iwe uri benzero isini tinonzero tinokusiya uchireketa wozvitanika pachena wega ako pasi rese kuti iwewe uri kuita manyepo. EFF wari kudaba kana kuzvimugwa izvozvo watoreketa kutoti mukuru yatengesa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Iyo South Africa yagototi wakomana mukaona taakureketa isusu noAmerica tinenge toitira kuti nodunhu redu rosadhaki rikone kuboya chouwiri pane zvatinenge tichiita izvozvo. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichainge zvichiitika. Apa kambani yoFord wakomana imi kwai maFord Ranger akaganhadziwa gore rapfuura. Ngaabenhuke anhadzirisiwepo kare ano zvinhu zvaakaisiwa zvisiri zvepo. Wakomana. Zvinoda bafo motika dzemari inodhura kudandi. Rekai tirambe tichiringa kuti zvichasvika papi chaipo. Hakainde ichirema ati haiwa hwendo huno takaita kuita kudhabhura mhanduwe kwaiti kuita kukohwa chibahwe chinoita mamirioni matani 3 anozvuru 355 3,655,000 metric tons pachirungu. Aiwa wabi yedu zvavo kwedu pfumvudza iri kuita kupfumvudza nhamo. Pakaita kunyangariwa mandiwe heno kuti tichapfumvurawo rini munyika medu muno. Tanzania yabenhutsa Boniface Mwangi mushure monge Kenya yavanyorera ikati wakomana kana muda kuti tiite kuwirirana imi muri mabiya edu kana muda kuti tiwirirane tireke kurimirana mugano benhutsai munhu wedu ari mupenyu aribe kubatiwa aribe kuvhiringidziwa. Pakaita kunyangariwa imomo Tanzania muchaita kunetsa chaiko. Apawo kwaya akamboita mutungamiri wehurumende DRC Prime Minister anonzi Matata Mapeni. Kwaya agonzi ipapa Mapeni amuka aita kumuka mandiwe atonzi izvezvi abatiwa nomhosva yokuenda kutekaidza mari zvisiri pamutemo, embezzlement pachirungu. Heno kuti anoiburika chere ticharamba zvedu tichiringa kuti inenge ichina nopapi. Harvard University kuAmerica yaanziyo ichabvumirwa kuti iunze vanhu kubva kunze kwenyika kuti vauye koita urendo hwokufunda, visitor exchange program. Mandiwe pakanyangariwa wazhinji wachachema ipapa. Apa Chris Brown azopuwa bhero mandiwe kwaya ari kutobhadhara mamirioni 5 omari yokuBritain, 5 million pounds pachirungu. Idi unoita kuimbwa kuti idi. Chokugumisira mandiwe kwai Joe Rutu atoti iniradzika midzi nini mutambo wekiriketi yu. Pamutambo uyu mazuva 5 yavari kutamba iyi mhanyo inoita zviuru 13, 13,000 runs pachirungu. Kuti makorokoto ndokuti chibabakawo. Rekai tione kuti zvinosvikepi. Tinoramba tichikunyepai. Ipapa mabuja aiwa tagumira pano kwanyasi ndini wenyu mhanduwe onawo.